Ini zvandoda kuudza wa president vamunangarwa ndezvekuti we are suffering as my youth because vamwe takatoenda kuchikoro with acquired education tichifungidzirawo kuti we are going to find my youth, but the rate of unemployment is very high. And also tiri kutirayawo kuti titsvage kurarama. The way yatinotsvaga nayo mari yacho ndo inenge ichirambidzwa tikatsvamawo kuitawo street vending, tinenge tichisungwawo tichifainiswa kana kuti tichibhadhariswa nekanzo. Saka tinopedzisira takuona kuti at the end of the day hatina kana way yekuti tirarame nayo. Saka tachingokumbirawo kuti as the president vatsvagewo other ways dzavangatibatsirawo nadzo kuti tiwanewo mararamiro, tiwanewo chekuti tirarame nacho, because tasvikawo palevhu rekupererwa yekuti hatisina kana way forward. Kuchemawo kuna Mnangagwa chipe chikafu chiri kudhura uyezve zvikoro ngazvidzikiswe mitengo. Tachikumbirawo kuti kuna president vemunangagwa kuti vagadzirisewo panyaya dzezigi apapa. Isusu ndiwe ratinotambira vana vedu, mafizi ari kukwira, zvinhu zvakukwira, hatichakwanisi kuti tibhadhare mari dzemafizi, zvakutotiremera. Zvikafu chero kuti vana vadye vachida kuchikoro hazvina kutimirira mushe. Tiri kukumbira isu kuna president vemunangagwa ade vatiitirawo plani, because hei zigi redu iriri vamwe vacho kwava kuendesa figa yacho yakwira maningi, hatichakwanisi. Ngaidzoke kumashure uku. Ndoda kungotaura namutara ndichiti hade vangotigonera isu semayouth tavona wana mastains, tavana zviminda-minda, tamborima. Especially muno mudhorobha tikatorwa mayouth tikanowana-wana zviminda-minda kuti tinokwanisa kuita maprojects edu. Tete story po. Isu tokumbirawo maopportunities muno muZimbabwe. Maopportunities yekuti vanhu vasina mabasa vakaenda kuchikoro vakadzidza vakapasa vawane mabasa.